Amen, amen. Sumzaro kuroko makagamira papa. Ramboka sumzaro kuroko timbotaura rimwe shoko rinogona kuita kuti upfuure paura paubate pane makore anogona kukwana kuita 130 nayo anoda ndiani bata ari padhuze neotaura kuti kana 110 ndopinda taura kana ndopinda ayoka nyasotaura zvakanaka kuti 130 ndovapinda baba. Thank you very much. Director of ceremony, Maita Basa, Master of ceremony, Maita Basa, Marwenga Vitresha Kanaka, Kenochi Wanase, Director Sakarna, Director of Music Muripano, Dokumbira Mugare Pasmara Vitresha Kanaka, Kumbere, Quende Sekuri, Domina Matoa Mukuri. Panapa maona tatsikwa munoona mukaona varume vakaita zvakaita ana baba ashwara kuti mupinde musimavo zvinonetsa. Ndambonzwa secretary general vachiti hadzine musomanje ndiri kuya ikoko akawaizi amiroti vanosvika vakakusvike kosvekuya kunyiba kwavamwe achinyeba zvavo pamwe havakuzive vainvaite vauye toti vanopinde here muzimenyi havamupinde secretary general kuna kutamba neboyzes iboys ebasa iboys ebasa. Regai ndikugamushire Keno pamwe chete director vedu Rock House pamwe chete ndichigamushirawo maona pano ndina Dr. Maume hama yangu zvese zvamuri kuona panapa zvese ndiye munhu akanditraina kubasa rose. He is my mentor, is my tutor, is my teacher, is my prophet, is my healer. He casted the demon that was in my vein. Chiremba Mwari ngakumbokuendesa ikure kana ndikafa handimbovimbwa kana mzimu. Amen. Mamenzwa zvakanaka. Uyu murume ndowandobvumira kuti kana ndiri muguva anogona kutaura akatsika pamusoro peguva rangu handimboremerwa netsoka dzake. Mwari akuitire zvakanaka chiremba. Mwari ngaendese zvakare kana govero reChrist Alive riende mberi. Ipo panapa tina vanhu vakawanda sina kumbira tamboziva. Tina chairman vekuorganization yedu FICZ Archbishop Dube sanganeni vanhu. Ndomukuru Harare yose kana vari baba Tsine vakatotendeuka last week vakati havachada kunamata kuchechi kwava vakuda kunamata kuno saka varere maoko mubve maenda kuJorodhani mubve maenda kuJorodhani. Mama Tsine mukubva ndakukuonai uyai kuno. Vanhu vanongofunga kuti baba Tsine vaibhachura uyai vakuonei. Wo mama wamboenda kunoyamwisa sorait vanika chechi. Panapa tina chairman baba Marufu ndofunga munowaziya FICZ. It is an indigenous masangano ema-indigenous churches ose ari muno munyika yedu yeZimbabwe. Ndiye mukuru wedu, ndiye chairman. Varerewo maoko munogamushirai but amai ndinakuona mama mbouyai vanhu vakuonei. Vanoramba vachikuona chairman vari vega makore ese. Mbouyai imbouyai. Thank you. Roerai mama Marufu maoko. Handiti maona kuti vanhu vacho vese vakapfeka magirasi. Inongorimba yevanhu vakafunda. Hakuna asiri dokta kumba kwavo zvokuti kufunda kwavari chachikafa havadye chimwe chinhu kunze kwekufunda. Maitai mama tinotenda, garai pasi. Mwari kana vakuitirai zvakanaka munofanira kuenda kure. Nhasi zuva remayuth hadii. Kana tichiti chechi tinotaura mayuth. Pamusoro iyi ndinogamushira panapa
viewers all over the world. We are on live streaming. Kana mchige muri pa Facebook ye St. John Apostolic Church of the whole world. I greet you in England, Baba. CCM Mamsunge, Australia, Baba Chirairo. Our national leader, Europe, Baba Apostle Manyarara. Matime ose ari ku Europe, ari ku Canada, ari ku America, mwari kakutesa kanaka. National leader Badze, South Africa. National leader Baba Mukwekwe, South Africa. National leader Mozambique. National leader Zambia. National leader Botswana, Baba Chuetu, Apostle Chuetu. Baba national leader Baba Pileng. Without have invited you to be part of this agglomeration. Apostle Magombo Mripano, my son Dr. Bira, Apostle Baba Matimana Mripano, Dr. Birai, Baba Zakari, Apostle Baba Pindai Marondera Mripano. Ndauka mshira central committee yose imbe yambo mira pandikonia ndakakona mshiro akomana vamwacho vangasata kutoziva kuti vasikana anonzimsikana anomoswa chinzichi makanga musina kana ndebvu dzewhite makanga musina kana ndebvu dzewhite nhasi uno mavanhu vakura chechi haisi kuya kwamakatendeukira muri kuya ndokune midzi yechechi patasvika ndopakutangira mapasi anotaka kubereka zvibereko zvesvondo. Kana ukaona wasvika pazera iri hauzvitemere nyora dzamangoromera, unotemera vazukuru nevana kuti kana wamutswa ivo ndo vanomira kukurwira iwe wakagara pasi wakabhara fo. Ameni basa zvakanaka kuda kuti chechi patakamira iko zvinezvi ngaiende mumaoko mesunday school, ngaiende mumaoko memayouth. Ndizvo naye apostles. Director Dr. Tembo muri pano protocol kwedu, our internal protocol. Panapa zvakare ndiri kuona mune vanhu vakawanda vane masasi kakwanisa kutaura pana because of mabasa avo. Handiti ndoda kuti ndikugamuchirei nerufaro Honorable Minister for MID, which means Ministry of Infrastructure and Development. Ndaikumbira kuti mboya kuno ministers mese muri pano. Honorable Minister for Prosperity Baba Maunga. Director for Finance uya kuno iwe muri Global Finance Director ndokumbira kuti muye kuno. Church ngaimbona mata pakagara ipapo. Namata pakagara ipapo, ngona mata pakagara ipapo. Kuti baba vari kumusoro kudenga. Maite nekuti zuva rinarona nhasi. Ndinotenda kuti mangwana nekuswera mangwana ndichaona zvakare. Ndipewo simba ndigone kufamba ndikunde kubva patiri tiende mberi. Maite Mwari. Director veagriculture muri pano. Muzvare Murerwa. Vanokubata chete nhau dzekurima kumapuraza atakawana, mapuraza atakapiwa nehurumende yeZimbabwe. Takati isu chasara chete iministry yemamines, but takatogara kudhara tani mamaini anokona kuita mangani, but ndakadoneta mamainzi wokuti anofanira kuti aende kuna ana amai, kureva kuti ana amai mamainzi iwayo ndoda kuti ave enyu, asava mamainzi anonzi mamainzi aya anofanira kuti anga ari echechi, ndoda kuti ari echechi asava ana amai. Saka munofanira kuti muchitora mapepa muchinje mapepa kubva ku St. John Mines aende ku Women's Mines, but vari vana mai vemu St. John mapabata kuti tikwanise kuempower ana amai. Varume vamaona nevakadzi vakabata mabhosvo apa, vana ava ndeve signals kureva kuti kana kuri kuhurumende yekudenga vanonzivo ndo vanotungamirwa nemutumwa anonziye Solomon naDhavhidha baba wake.
kudenga kunorira mabhosva maona. Hakuna hurumende iri pasi pezuva isina mabhosva. Mukawana muri chechi musina mabhosva, zvinoda kuti hamuna inonzi heavenly government. Hamuna hurumende yekudenga yakakumirirai. Chinhu chamanzwa chichirira ichi chinoburitsa mudzimu kupfuura kumwaya vanhu mvura kana kumwaya vanhu mhiripiri. Iroro bhoso iro rega rakadaro soyo inonzi BP brass band. Ndiyo ngoma iri kurira kudenga zvandiri kutaura zvinezvi. Kana ukaita rombo rakanaka ukafa ukaenda, izvo takupfirira chinhu chinonzi St. John. Kureva kuti wakutanga kuona even the gale yakutanga kutoita sei iri kuchinja isingasiye payakatangira, asi yakufana manje kutanga kubva yakoti haungati iwo wakapfeka gare yayo yekuratidza kuti wachinja, iwo ramba njere dzako hapana dhongirika gare mukati menye gare yakadaro zviite zvakanaka. Hazvina kumbonaka zvakati. Bata munhu apadzo noti uchiri kunzwa here? Madam, ndoda kukufarirai Madam Director ve-Education, Mama muri pano Madam Rayo. Vauchirewo maoko Madam Rayo. Mutumwa St. John Group of Schools ndiye mukadzi, nekuti zvatiri isu kana tiri kuchechi hatidi chichechi kachechi to church. Tinoti kana twakatarira vakadzi tunoona vakadzi sezvipuka. Toda vanhu vanoti kana vakaona vakadzi vanoti ndo mudumbu mandakabvawo muna 9 months nyakwenda yasira mai vako ingovapo respect. Ndinokufarirai ndogamushirai Madam Dr. Rayo. Church ikaita vanhu vakawanda vasina kufunda munogara muchirovana. That's why ndakataura kuti gore riya unoziva kuti ndaive nemota dzangu 3. Ndakabva ndataura kuti dzese ngadzitengeswe, ndobva ndaita mwedzi mupfumbamwe tifamba netsoka kuti titange kutenga the first stand yechikoro. Pachechi ikangotanga kufunda chete zvinoreva kuti hapasisina iwe second. Iwe uri bradfuru, misoro nongekotapia. Ukanzwa vanhu vachingodaro ibva ngoziva kuti simba rasina kuenda kuchikoro rinotangira mumagokora make omu richidzika kuenda kuminwe. Because paanopfumbatira zvibhakera ndo panotangira mafungiro ake. Amen, amen. Rwera mukadzi ari pano maoko. Honorable Minister, you are such a great man of God. Munhu uyu ndaida kuti dai Mwari vakuendesai kuri vakuchembedzai maona vazukuru navapwasha vei. Ndo munamato wandinogona kuita chete. Panapa handiite minamato emari. Handinoziva. Handiite minamato emari. Ndinoita minamato enjere, njere dzinogadzira mari. Wozikaita vanhu minamato emari vanodya mari yobva wapedza. Kana kungoerekana adirwa mari obva atokangana mukadzi wakapiwa wobva atonotsvaga umwe kana atsvaga umwe wobva akangana wakapiwa akangana wakapiwa. Mari haina matiro munhu kuti ave nayo. Bata munhu apadzonotaura kuti kana ungochifunga kuti panonamatira vanhu kuti aite mari ibva wakanganwa. Tinonamatira njere. Mubate musoro wake, bata musoro wake kuti funga semunhu. Amen. Deputy Minister, kana chiti Honorable Minister ndechitaura kuti murume anokudzwa ari minister kureva kuti mushumiri mutungamiri wehofisi iyo maministers haangowanikwa chete uko. Ini ndakaita rombo rakanaka because I was baptized in the fire of Chimurenga 1. Ndobva ndaita rombo robva nabhabhatidzwa in the water. Saka zvinondipa simba rekunzwa manyukunyuku kuti Zimbabwe iri kuda prayer. Utungamiri weZimbabwe unofanira kunamatirwa. Takaita imwe nguva yatakakakisana naro tichibva kuMhondoro, vanhu vachitaura kuti hanzi because
ini nharo dzandinadzo dzinotangira pachinhu chagadzirwa nemunhu chinonzi chinogona kutaura kuti nhasi hakunaye. Bosi kana simbi ikati hakunaye indoti kunonaye. 2 weeks ago, you remember honorable ministers kuti takaenda kumusangano wemisi mitatu vanhu variko vakataura kuti masvikiro ari munhu akataura kuti mvura yafe yakanaya, isu tikabva tataura kuti tida kuzadza rukova. Saka tibva ipapo isusu 2 days takabva tazadza rukova. Ndobva vatanga kufona, ndakaona bosi it is the 8 golden texts yekutaura kuti mazadza rukova. Saka imimi ndimi mato masvikiro emvura. Tikataura kuti usvikiro hwokusvika nekusvikirwa zvinhu tu zvakaita sei. Isati tisvikirwe tinotosvika panzvimbo panonamatirwa tonamata. Kana tanamata baba kudenga watiratidza zvina kuti zviita. Honorable Minister, you are such, handizive kuti ndingataura ndichiti chii, pandoda kuti amai ngavanyatsokubikira zvakanaka. Vakuzvarire vana 14 muita sekuru veva panyaya vana 14 vamwe vakakatakachinja vatakachinja kuti vana 4 but mari yacho kuchinja hazikuita sei. Saka kana musiri kuda kuwidza mari ngatiwedzere vana. Kana mukawidza mari kuchechi vana torijusa vana bata munhu ari padhuze neoti munonzi baba ndrovhu here kumasvingo. Vakomana vamuri kuona vari apa, vakomana munozviziva here baba ashwara kuti we are the first Zimbabwean, not indigenous church, Zimbabwean church, the first church kutanga kudzidzira zvekuridza maposva. Zion asiye muno South Africa ndoba yakabva nababa Samuel Mutendi. Salvation Army yakabva kuAustralia yakauya nevarungu. St. John is the first. Saka you are on the right side of the history. Zvekuti during your time in the office zvamanga muchitarisa time muchiti asadada ndofana kuchenda kufamu ndonogara kufamu. Munofana kumbogara mumbona chimwe chinhu chamaona chatanga muri muoffice. Kana ndichinamata hapasisina imwe renge yamuchamboda kuti munamata kuti muine bosi kwamakabva makangosumudzwa kuti musvike pazuva ranhasi rekuti mubvuma kuti vana ava ndofuma pamakatanga kuenda kubasa vanhu havangasati vatanga kuvhura checha. But pane chamatoona nhasi chikuru chokuti we are the first, not indigenous church, the first church in Zimbabwe kutanga kudzidzira mabhoso. Aya mabhoso asichinje kutamba. Musatambe nengoma even tikaimba sei ngoma yechini ndiyo ngoma ilikurira kumusoro kudenga. Munoziva kuti mutungamiri Gabriel yamaliza iyaya haruzi rumbo rwokutamba because Gabriel yakaya kuna Maria mu New Testament 2029 years ago. Gabriel yakataura nepahwindi akati mhandara Maria waropafadzwa kwazvo unatarira uone wasanzwa nokudenga ndangonzi ndikutaurire kuti uchava nemhodzi mwana mukomana anonzi Emanuel Jesu Kristu waropafadzwa. Akabva aenda. Gabriel futi ndiye akauya achifamba nemutumwa wechechi ineyi. Saka kuti tisiye ngoma iyo iriyo irikurira kudenga hazviite. Muprofita Isaiah 5:13 verse inogara ichitaura nhakawanda inoti vanhu vangu nekuwanda kwavo vapera nekushayiwa zivo. Bvunza ari padzo nokuti une zivo here? Nokuti panyaya yekuziva ndo inoda kuti vanhu vazive. Uri kuona kuti ezvinezvi mamachechi vanongotaka kupfuura nepano akangoona magemenzi akuti unosonesa gemenzi raona but azive authority iri mupatani regemenzi iroro nezvarinoreva. Do you know kuti the day that I dreamt about these gowns zvinorevei? Muri kuona kuti munhu wese ukaona iwewe waverenga nauye mukomana ainzi mukomana Moses Aaron
vakatirana nharo navamwe zvikanzi takuona kuti mukuru wene ndiyani ndokubva vamwe ndibata nharo dzakakura zvekuti tu zvikanzi ngatisunge nzvimbo idzi dziri dzemuchenjeri dzakaoma dzasaruka. Ndo mangwana kuseni pavakaenda ndokusongoona nzvimbo dze dzakabuda maruva epepo. Ndosaka makaona Britain vakatora kora yewhite wakaisa panguo yepepo. Vaitaura kuti this is a royal complexion, royal color. You are not allowed. Even ukatenda kuBritain hakuna munhu mufundisi weAnglican anenge asingapfeke yakatangira patsvimbo yakaoma yakamera maruva epepo. Kureva kuti the foundation of the argument that you are arguing, even the devil, kuti hauna power rekumisa chinhu chiri kunzi naMwari chiri vanhu kuenda kumwe. Nekuti mukati matiru mune vamwe vanhu vachine chiprofita Kennel chekuti ndisimukire gara zveishefu poti ndisimukire zvinondauna mune chiga cherufasi baba kunenge vanditi pari kudwa dhaka repane yambuka nemombe. Mombe dzichayambuka kuenda kusoketi kunobayiwa. Chiprofita chekudhara chakapera kudhara chekutyizira vanhu kuti chechivepo events maprophecies anoitisa chechi kumberi ndotinobhilivha nawo isusu kuFICZ. Kumbatanidzwa wedu wamuri kuona nevarume vamuri kuona vari apa makuru emachechi apa nana mai vakadai, we believe in that. Atidi vanonogara vachikuchidzirwa unodhiraivha motikari ndinoona murodhi gumba wakapfugama makanaka muri kudenga ndakuenda kuHarare asvika kuti bana samura ada kuenda muna chinoi unoona achitachipefu kudai kuyo muna matoona matakumbo wapera kudhara munhu usati watoburuka kana kombe wapera nguva. Church all over the world, whoever is connected on our Facebook this time, unofanira kunzwisisa kuti church is not about kutaurira vanhu nyaya yefuneral, kutaurira vanhu vanoprotectwa nedivine protection kana ivo vakagara mudivine environment and territory. As long as usiri padenderedzwa, usiri mukati medivine fence, you are going to die like an ant. Unofa. But kuno manje hatina vanhu vanofa zvekumhanya. Taura mbuya vako chaiva mbuya vako kona mbuya vako izvozvo vari kunetsa vainetsa musha ezvino ari kunetsa futi kumudzi chipoko izvezvi zvimwe zvipoko so zvatobuda kugara mumafo kuti tikaramba tiri pana paso tinorara chinopokoterwa. Nanhasi ati kutaura zvinezvi taura mbuya vako kuti ambuya zvanzi izvo nomunhu waMwari. Hatina kana zvese zvokuswera vanhu vachinetsana nekuti tinadzo n'anga dzatinoziva dziri kurarama muvanhu. Profeta Isaiah 55 inobati munovaregerere vanhu vachibvisa mari vachiteka zvisingagutsi. Kana wada kuguta pfugama utaure baba wako. Mweya kushandirwa wakagara pamunhu unogara uri pamba pemuprofita. Musuzi unofa muprofita ndopauchazonyatsoona manje kuti ndakaira asati ndakadzidzira kuna matandeka. Wana nguva uve nepower. Taura munhu apazoita unofanira kuva nepower nekuti kana wakunamata yererewo ana mai mbonyara ana mai. Viewers all over the world, whoever is connected on our Facebook, I want you to sing along.
My elders all over, wherever I see the Sungai to look up Shiri, Rere Meldas, Edmo, Marabutre Sagana, Mineba Saragana, Magashanda, Burushanda, Ramashanda, Rigo Udega, Huneba, Marabutar of Dara, Iso Panapa, Dawana Dabuzikoraga Kura, Ribuda Kuya, Mberi, what you wait, Ameno, no profit. Zvakanzizvo nezvi 2020 zvimwe zvirwere zvakatapukana na HIV/AIDS zvinenge zvakuwanirwa mushonga zvakuenda but teraunzwe but pakanzi pane zvimwe 5 zviri kuuya ndikutaura 9 years ago zvirwere zvakatapukana zvamunotana ana corona shizhe sambotamba nazvo zviri kuuya kuno kumusha sambotamba wosi denda riri mumhepo zvandiri kutaura zvinezvi nyika ine ndaona yaita dambudziko patire vakadzi vari kunetsana kana kuti vakanetsana nevarume ndaona vakadzi vavo vatanga kuita hondo yakakura kumachechi kwavanonamata zvekutosvika pakutorera vafundisi vakutungamira machechi vakadzi munyika ino kana uchinzwa tsanango unonzwa tsanango watsinzwa zvakanaka ndati ndaona hondo yavakadzi vakunamata vanonamata vacharwisana nevarume vari pazvigaro zvokunamata kusvikira mamwe machechi apera kupara kutsvai iyo hondo yokaona yauya manje yandiri kutaura yevakadzi vanonamata vanozviti apostle vanozviti pastor prophetess vanozviti bishop
kana muno muchatombeona honde yacheyo. Honde ndio hondo hombe ichaitika kuvanhu vanonamata vemachechi. Wapabata zvakanaka? Amen. Wabatera zvakanaka? Pane zuva ratanga tambotaurira nariya tikati murume woga wagaenda unorara pai pachi ini ndaona vanhu varohwa neshamu yakakura naMwari zvokuzopedzisira vakuti zvamunofanira kusaita nemusofuraiti muchatadza kuzviita izvo nemusosvondo mande chipirita kuchina chacho kusvika mugovera musosvondo. Tauri hama yako kuti unonzwa Hebrew language here wewe. Wazimvera. Pana bakachi. Mabakachi. Amen. Jem panza mabaka. Mati. Ndaona muno chiratidzo chegate rakadai so richibhoira vanhu vechirume vakaita kiu vachichuhwirwa vachinwa ndokufunda kuti zvinorevei. Zvikati chirwere ichocho chichabata vanhu vechirume vakawanda mucharowana uchidziwa kune kwawakaenda wakaita sei ukazosungwa tai but pasina munhu akakusunga tai wazvisunga wega wepachezvakewo. Uruzwa chikoro chiri bata munhu apazenotowadzwa zvataurwe. Amen, amen. Varume avo nanamai vabva kusignals. Toda kuti munosumuka ipapo mwaorera maoko mugara pasi. Mosumuka mwaorera maoko mugara pasi. Mosumuka mwaorera maoko mugara pasi. Zvine zvazvinotaura. Sumuka mwaorera maoko muchivafarira. Kana tichinge tiri kumbatanidzwa wamasangano kuFICZ ndaona Archbishop Taengwa mutangosvika uyandugamushirei gamushirai gamushira mudzidzisi gamushira ITP can you provide one cordless director ndipe one cordless. Pane kambo uyai kumana uyai kun Archbishop Tuba pama mafana upinda ziza chaisangura chakanaka chini. Hallelujah! Hallelujah! Send John woye! Kupita kushandisa nguwa woye! 2020 woye! Amen. Zidza kushandisa nguwa yako chakanaka chine nguwa. Zidza iwa kushandisa nguwa yako chakanaka chine nguwa. Yeah.
bishop taengo ani manyatozwa kuti shandisa nguva nekuti chinhu chose chakanaka chine nguva. Ukangotadza kusenzesa chete nguva inopuwa naJehovha Mwari wako zvichakuomera kusvika pakaipisisa. Ndiri kuda chaizvo kuti pazuva ranhasi tisati tabva pano tinamatire nyika yekwedu, tinamatire utungamiriri hwedu, mahofisi mavanonogara Mwari varodze njere dzavo, vasunze muzuva rakauya iri. Kana mishonga yemuzvipatara izare, kana mvura dziri pasi apa, maboholes anofanira kuchera ngaachere mvura ibude. Zimbabwe iri kuda munhu wemuno munyika yeZimbabwe anonamatira nyika yake, anoda nyika yake, kwete munhu anoti kana asvika pano pekuti akutsvaga kudya kunwa akutsvaga mbiri, anoti kana asvika kuLondon anotora nyika yake oita china basa. I was in Canterbury, I was in Italy kuRome. Hapana pandakambona pakadhirowa munhu mutema ende hakumbofa kwakaita munhu mutema anofa akaita popo. Even mukaita say they will never accept any black skin kuti itore nhano enda pamusoro. Saka kana taunganidzwa zvakadai taunganidzwa nababa vedu vari kumusoro kudenga vakachiva our culture yekuti kana tikwasana tinomhoresana kazuva mai kazuva ibaba naatezvara tibva tauchira nambuya tiuchira. Izvozvo ndozvikudiwa nababa vari kumusoro kudenga. Nyika ino inogona kushaya shamwari dzekure. Nhasi uno kuAustralia havasi kukwanisa kuziva kuti vakarohwa naMwari neshamwari wezuva. Pakaita kutsva kwakaita 4 months nyika ichitsva itadza kudzimura. Vakaita 3 days vakaita mafloods ekuti zvinezvi vakatadzawo zvoti zvafamba sei. Zvandiri kutaura zvinezvi vari kucelebrata inonzi svondo romurume womwe murume, svondo romukadzi womwe mukadzi inonziyo bestialization. Vamwe vari kuenda vanishato vachiti ndanzi mai vangu, vamwe vari kuenda nembongo vachiti murume wangu, vamwe vari kuenda nekadzi vachiti ndiye mukadzi wangu. Kuno kumusha kwedu Zimbabwe hatiite izvozvo. Kuno tinonamata Mwari mupenyu anorarama, anoziva kuti mwana mukomana afana kutsvaga mukadzi wanorora, wobva vamukwasha kumusha iko, wobva warorwa, wobva wamurora wekunyika iyoyo. Saka ndiri kutaura viewers all over the world, wherever you are. I know you are there in Australia, I know you are there in New Zealand with church, I know you are in Ireland, Scotland. Ndiri kuziva kuti we have got a journey that we are going to travel, a journey that is just very close. We are going to Jamaica, Kingston. Endai munotaurira vanhu variko kuti kudenga kune munhu ariko anonzi Mwari agere pachigaro chekutonga, anotaura kuti there is no same-sex marriages, there is no bestialization. Kana Zimbabwe ichifa isina mari ngaife isina mari asiri pana Mwari. Kana Zimbabwe ikafa isina kana pilisi ngatiperei tigonogara zvakanaka ukatinya mberi pakutambira mari dzengochana, pakutambira mari dzine maconditions. Mwari batamura kuti hausingochana here batamura bazvino. Amen, amen. Amen, amen. Kana njere dzisina kupfuma muridzi wadzo anova murombo, njere dzikapfuma muridzi wadzo anogarika. Wapabata zvakanana. Vamwe unonzwa vachitaura kuti nekuti muri kuona kuti chechi yoga yoga yakauya nemutumwa wayo, ino yakauya namutumwa St. John, inoita zviri kudiwa namutumwa St. John. Zvaanorongerwa kudenga ndo zvaanorongera vamwe. Aiziye kuti kana vekokoko vachiita zvavari kuita moti nokuti kune vanhu ane mweya wokungogara vachitsvaga zvinhu zvinooneka. Unofuate zvino zvikozwa kuti mbeu yaitsemuka ungagari mumbeu neyo motikari yakati vani murume ungakugare mumbeu. Mukadzi akachenjera akaudza kuti mbeu yake yaparara, anoti chii yangu asi yakaparara nezita rani. Unoramba wachifanda here inokonzera kuti Coca-Cola inokonzera masi. Bvunza munhu aibatswa nokuti
tifaneleyo. Zvimwe zvinoda iwe wega kuramba nemuromo wako. Kana Mwari vachitaura pana Prophet Isaiah 54:17, there's no form of any weapon shall ever prosper. Taura nemuromo wako. There's no form of any weapon shall ever prosper. Hakuna chombo chemhando ipi chinofa. Bere rinofana kutanga kutema nemusoro richatanga kusumuka ukapamba pamwe yako. Ndakakutaurira iwe kuti uri munhu womurume ukana bere richikadzira kumba kwako. Rinofana kudzokera ikoko rikatakura mapamba ikoko nokuti ikoko ndokune mwana. Ndokwariringa rauya rinofana kudzokera ikoko. Unoritakudza unofana kuenda rakatakura bhegi ramapamba. Bata munhu apadhiona uri kwazandikutaurira. Unyatsobata zvakanaka naye. Wozikana bere rakumba rinoratidza kuti andori munhu. Ndikada kuenda pachivanhu handizozve tinoita zvechivanhu. Vati chako gara chete ukaona bere rauya hatidzike mapesu kuti bere bvapano. Bvunzai kuti munonzani ikako tinonzisira chete zvanaka gadzirai bhegi ramapamba. Ritakure mapamba rinopa amai varizovana. Amai vazva zvakataura. Wazva zvakataura. Zvandikutaura zvindiri kukutuma nekuti kana ukanzwa iwe kuti amai vako vanoroya, taura kuti mama ndovanoroya handita sei. Unoziva kuti machechi akawanda akangozara vanhu vari kunyebera. Take this oil, this oil. Ukaona oil yavapiwa ichinzi holy oil ine picha yamabhiza, utozora mabhiza yes. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. If I see that Takatotuma, we are an organization to eliminate and to delete and uproot and destroy Nanga Zakateka Magenes. Ingu achete digidigi chete. Murukona kuti mukatarira dzivanhu vane nhamo zvokuti tu. Izvozvi ndikatanga kuparidza pana pane chirungu panozara vanhu. Vanhu vangoparidza vakapfeka gemenzi chete uchiparidza nechizezuru. Vanhu vakapusa vanofungidzira kuti munhu ari kuparidza nechirungu ari very close to God. Vasingazivi kuti chizezuru hachigone kuba chinhu chinogona kuba chirungu. Because varungu vakati vanhu kuita fisi maibomba here. Maiba marere, imaiba mananga makaka nemagunde nechibage munyebe. We are the indigenous churches. Let us pray for our country. Sumukai varume vese muri pano tinamatire nyika yedu ana maigara pasi. Sumukai varume vari pano tinamatire nyika yedu. Kana mukakwanisa kundibatsira varume wana maposi, ndibatsirei kwazvo kuti timboimba rumbo runotiro Zimbabwe ainamate Zimbabwe. This is a song for Zimbabwe. Zimbabwe. Wo Zimbabwe. Sumtakoro baba. Wo Zimbabwe. Wo Zimbabwe. Katimbe Zimbabwe. Wo Zimbabwe. Ayoba fatswe Zimbabwe. Wo Zimbabwe. Mari wo Zimbabwe. Katimbe Zimbabwe. Ainamate Zimbabwe. Wo Zimbabwe. Katimbe Zimbabwe.
Zimbabwe. Ana mama Zimbabwe. Zimbabwe. Dynamite Zimbabwe. Ngatina matire nyika yedu baba wedu na mponisi. Kombora nyika yedu Zimbabwe. Mvura yedu ngainaye kubva mugore dema. Makataura pana Deuteronomy 28. I'll bless your nation. Every seed that you are going to sow on the ground, I'm going to water it, monitor it. When you harvest it, you are going to harvest that seed in 100 folds, 100 folds, 100 folds, 100 folds. Baba, fudzai kana denda rewe, vharo corona rikuya ino. Ngari pfuure munyika yekwedu. Ngari bude munyika yekwedu. Namo ngaibude munyika yekwedu. Amen, amen. Amen, amen. Aiwa garai pasi maitai. Mwari akomborere nyika yedu Zimbabwe. Zvinonzi naJeremia, ndakakupai simba ndimwari rokumira pamusoro penyika yekwenyu. Vari kuMozambique vari kutoparidza protebutati mwana fish day. Vari kutorova basa nyika yavo ngavainamatire ine mvura yekomborero ino. Ngatiinamatireiwo Zimbabwe yekomborero. Ndo zvakaita kuti tibude nechinhu chekuva nemubatanidzwa wamasangano. Tikakudedza kuti FICZ, Federation for all indigenous churches in Zimbabwe. Vese vanhu vanotuka vamwe muchinga medu hativade. Vanotuka vatungamiri munyika vedu hativade. Vanhu vanokonzera hondo mustreet hativade. Vanhu vanorovana nemaoko munyika medu hativade. Ngauve munamato waunonamata iwo. Wozezi kunoenda kunana huruwe. Munhu akafunda akabate munhu paura akacheka zvingaite. Ungaende kwasekuru ndunge kunopiwa musoro womunhu zvingaite. Iwo kaenda kuchikoro, ndaenda kuchikoro aenda kubasa. Kana ashaye basa, ngasenze njere dzakafunda dzacho kuita zvimwe zvinoita kuti Zimbabwe rakadaro. Britain chaiyo history yayo yakawana kukudza economy yayo isenzesa home industry. Ukatarisa vanhu vari kumagaba kwasiya so vane mari kupfuura munhu ari kusenza anonzi doctor. Iwawo manje ukaramba uchinoza even izvozvi industry yakavharwa, even ikavhurwa, iwo una kumbosenza, hauna kumboenda kuchikoro. Uri kuti anokutora usina kufunda akakuisa muofisi ndiani kuti potochibadza feni nguva yekumwe kuchitonora uchizvitsvaga kuti panopisa nebasa ndizvo. Nguva ino ndakamboiprofita, nguva ino iyi yatiri kutaura ineyi inguva yavanhu vasina kuenda kuchikoro. Nguva yavanhu vakaenda kuchikoro yakaita sei? Inguva yako izvozvizvi enda unohodha fishi utengesa. Kana uchinyara kutengesa fishi uchigara kwepwe, gadzira iwewe nguva yekunotengesera fishi kuwadzana kwausingazivikanwa iwe. Kaunogara uchinetsa vanhu kuti handina kana mari, kana handina kana chekubata. Washaya chekubata sei? Uri kunyara kutengesa fishi nekwausingazivikanwa. Kuwadzana vakuzive inotengesera iko. Ove izvozvizvi pane patiri panapa. Munhu anotengesa zvinhu zvinokurudza kuora atengesa achiti hove unotodzimara rinonyura vanhu vachitomuka vanzwa vakarara. Pane munhu ari kutengesa hove iwa tokurotiko kutarawa. Munhu anotengesa hove dzinokurudza kuora anomira pano wombotanga kudzidedzera akamira pano kusvikira paita 20 minutes. Kana Mwari akuitira zvakanaka 2020 gore rine ndorine dare ramakasunga rinonzi choka. Makatotsigawo nyika yekwenyu, makatoitsiga nyika yekwenyu. Wamavata zvakanaka. Iwe unoti baba Abrahama
baba Abraham akanga sina nharo but funga yakatambika pai nekuti vanhu havanyasoziva kuti Loti naAbraham vanofuata mwana womunhu mwechete but vana vababa mukuru nababa mini but nharo dzekusaziva kuguta rinyendwa kana wagumbuka zvekusada kugara nama kana wagumbuka zvekusada kugara nama haikona kuenda kuguta rinoitwa mabasa asinokura chitariraone manje akasiya munhu wakaenda nemukadzi wakaenda nemurama waAbraham nanhasi uno chiriko chiri chemunyu pamberi ipo pano pane mumwe murume ane nharo asikaziye zvinoita kuti munharo papadzwa naenda kusvondo vanhu havaende kudenga nemari even ukaita mari yakawanda sei kuchechi kunyange dai wakabhadhara kuchechi mari yakawanda sei haufe wakapinda even muchitima chinoenda kudenga asi munhu adyara mbanje anodhakwa nazo munhu atenga komishewa wawo we7 days kana stindo anodhakwa nawo ukadyara mari muchechi ioneka kuti mari dzakaita sei bvunza ari padhuze lokuti uri kuziva here kuti kudyara mari unokuwa mari bvunza kusapinda ari pazendeko waibata zvakanyara ndinonzwa kumba kwenyu ukabvisa iwo $100 kuchechi ukaenda kumba muri kurara muchitukirana $100 just a single leaf varume vanoti 2 and for every successful husband that a husband must be married to a beautiful blooded human being ukaita mukadzi ane ropa rakasviba kuti ndo iye ari mutsvuku fana zvakaita fanda munonzwa nederere munogara muchitedza hechi muchitema mazita so mateche so muchidya zvinekutai wakatokanya kare zvinhu zvako hasi kufamba because you have got an argument back home. Come, bring your offering, bring your tithe. Imboita mukabona anopenga one zvazvinoita. Ini chipo chatinogona nacho chipo cha ndikapfeka sutu gore ndakabvisa masutu amwe ndakafundiswa naDr. Maume kuti hakuna kugara nemasutu 2 years nesutu vanosara uchipa zvidhakwa zvinonwisa skido sutu bvisa hembe uri upenyu kuratidza kuti une rudo upewo vasina. Nhasi ndida kuona munhu anotaura kuti from today my spirit have changed. Kubva nhasi mweya wangu waita sei wachinja. Kubva nhasi unobva mweya wangu wachinja. Kana iri nyaya yekupa usabvunze mukadzi usabvunze murume. Ini kana mota iyo zvidaenda nemota rizogaraenda tokotora ndangokupa sokuti tora mota riweile kuba. Ko pamuri kutotadza uri kuona nyaya tarwa pana Kenya maenzo anashwara vatishandinesa vatarisa mateni vakashwara vasati vasvika kujesana kumono. We have got an international project yatiri kuvaka for 20 years. We are now 6 years down the line. Yatira kuvaka isusu inonziyo Zimbabwe National Theological Museum. Yatira kuisa statues in the history of foundation of our own leaders. Wazatangofanika ngoinherita akutozindozendimika kuuya rimuguwa ndiana achamurandanda ndiana achamupawo credit yake hapana. Ndosaka muchiona Kenya takagara pasi mabishop takawanda swereki takawanda we are hundreds of us. Hatisi varume mukona kuti it's a very big organization. Nemhaka yekuti ezvine zvino zvacho apostori vese vanotamuka honye bvunza munhu ari pazvendo usaite sehonye handiyosere yekuti ikangoona chinhu chakafa chete yakutosvika yakutoboora buri kunotanga kuda kudya livha fesi unonakidzwa iwe nekuramba uchingori pasi pemuti. Iye akataura kuti apostori Mwari wenyu haakudei kukuonai muri mukati meteni. Apa mvura ikatanga kunaya iye tikatanga kuimba panapa
Chikwe chiteva kwa pesa tenda kupi? Ungati kwenda kubori uchizirwa so. Ungati kwenda kubori sina newe. The church must now start to change. Chito chinja hizo zizo tele kwa ni mauti. Kwa mpira kwa kuwaka sona ndio kusema. Watakuwaka church. Watakuwaka church. Amen, amen. Global Finance Director in the Office of the Honorable Minister of MIT. Wana ndunakuzokoka zvipamutemo signals kuti vauye vakagara vakapfeka masuti kwete suti yebasa suti yavo ndinovapa transport ndinovapa zvese ndinovapa everything. I'll cater for them kuti vaone basa ravakatanga kuti kudenga varume varapa maticha avo nevakuru vavo vatonyorwa mazita avo kudenga kuti you are the foundation of the PP of St. John Apostolic Church of the world. Kuna Mwari ariko Mwari antara kuno kwa Afrika akanyanya kunaka nokuti akatochitaura kudhara Jesu kuti out of the white cloud I'll go to the black cloud. Mugore dema ndianopinda chipamugore chena. Izvozvi zvakatokwanazo. Ngatidzikanei nezvipoko zvenyika ino. Ngatidzikanei nemapere enyika ino. Isu takadai ngatibatsiranei. Tete vasati varoorwa ngativatsanyire varoorwe. Bvunje vasati varoora ngativatsanyire vaita sei. Ngavatanga varoore. Wapazvanana. You are going to be on the right side of history. Tell your neighbor. Kuchata vanhu vachanefa kuda kuuita MC kudecember. But the foundation imi mafananidzwa nei? Mafananidzwa nei? Ndino kuti taifamba kubva pano kunobuda kuenda mheno netsoka. Kachiti netsoka ndikutora idzi. Tichiti kana takatsanya tikana tapedza kutsanya tienda mabhoding school pavarasasasa anoti maleftovers anenge araswana nechikoro topinda mugomba tozha tapedza ozha todzokera pamusasa pokunonamatira. This church has struggled from its birth. Where we are today, this is a total history of a proper foundation. You are part of the foundation. Ipapa matotangira. These are the flowers of the fruits. Ndopa kutangira manje maruwa. Ama banana kana ari maepo. Izwa kudada. Nezvauri dada nechechi yako dada nenyika yako. Fanira ni kwese kwanina kwese. Ndinoda kutoparidza ndakapfeka. Ndakadai zvatoro Zimbabwe ku zvakaoma zvakamira sei. Nditaura Frank yakuona ndakaimhirika. Inotaura kuti kumusha zvezvo right. Hakuna yes dollars but kune mina mato yakaipa. You are part of the history. Ndisati ndabva pana 1 minute yandiri pana ndinoda kukumbira kuti ma leaders ese 2021-2022 it's either urikuzosanga uri pachigaro chauri kana kuti wakutobva ipapo zvachose. Amen manibata. Ndakabva kumacentral ezvinezvi ndabvisa vanhu vose vanonzi ma-provincial leaders ekumanikaland. Hakusina imi munobva kumanikaland, imi munobva kumanikaland, imi munobva kumanikaland. Hey! Vana vari kumanikaland nyati monyoraka munobva kumanikaland futi hatizozere. Zvandikutaura zvinezvi manikaland haisina provincial leader. Mobva matonyora pasi ndozonotaura navo takupi takumondo. If a people leaders are fighting for positions and territory, I the lowest position person ndinoekta maekitire kudenga. Muchechi muna anofana kurira chigaro.
bosa unakubva mudumbura mai kuona kachake plastic. There's no provincial leader in Manicaland. I don't decide messy. Forget about it. My send around. Those I'm negative with Samai and this say, yes, we are going to ITP. The Pecha Utauris, Mania. ITP, Mania, Ipamun Utauris. I go to Furoma Sangan. You will not church here at no tanga Susuna 9. Moshika imimi na wani. Moburisa wanu wa. Mchechi budai akuze kuti mfano mwa mvura msambara ndiani. Uri ani? Wakabiri kwa nani? Uchiji sikuita si. Zino. Uyu murumo. Magamchite. Martin, mais pour battre sem profita. Pour battre sem profita. Inde mno profita stere. Saka, jataka kubvisa pachigaro makaita sei? Martin, isu we are fully equipped down and up. Opapata sanana. Tauri wakomana vari pano kuManicaland vari kutungamira vari kunwa provincial leaders. Every assembly ndinoti mire na pastor wayo. Ndichazouya inini 2021 ndakugata leaders. You are fighting for positions. Dr. Tembo ndikuda midhudhudhu yangu yese kuManicaland. Take them in the fire, muise matracks, bring them back for them. Matera zandataura. Ndikuda midhudhudhu yangu yose kuManicaland. Take them, bring them. Most paka hakuna leader not the provincial leader. They are fighting. Gawa katere boxing warwe hani zozere iso atiri we do tineta sokuna mati. So ndikazoona mdudu wakaswa jishe kana sugar, then we started to talk from the Chenambe. But next Sunday we did ndiri kuteida abene mabanga sakana chef apana munhu akaipa semunhu anorwa pa church anotasa vanhu vakauya kuzona matamari kuda kuratidza simba rako iwo rekukuapoinda chechi yakapinda yatogadzirwa kudhara wopiwa position woda kurwisa vanhu neposition iyo pauro racho unenge wari vanakwana. So masendera atakatopedza nayo iri kufamba zvakaita sei zvakanaka. Apostol Magombe makaona kufamba zvakanaka ndizvo sei. Saka from now apostles amunoita manje neteam yenyu manje ikoitai kuti after these weeks ikoitai kuti Manicaland mukaenda kufriday mazoenda kusaturday autovo kusaturday mamatopedzi musambobvunza kuti muri kuenda kupi. Musaudzwe zvekuita navanhu zvinhu zviripo tiri kuzviona pana. Manicaland haisi kunamatwa. Manicaland yaita mabhuru ari maprovincial leaders. Asi ini kuti kudhudhudhu yangu yese ndakakupai kuti kuita sei ndiri kuita beki hakusina leader. Haveni matero matepo. Very good. Kana takuenda kumatombo kumondoro murume wese ari pano sunga baba. Kana munhu achinge ari kuchechi kunoshandiswa inonzi obedience ishoma pane kuva docile. Munhu anonzi adocile anofanira kuti akazipinda nepaburi retsono anoita sei haabvunze kuti paburi retsono. Kana munhu uri mupurisa uri kugokwe ukanzi wenda kumazvembudzi 184 kilometers hauti mukapanorwara negumbo because ikoko kune mahospitari nara pamakumbo. Wevaiwa umera maoko wevaiwa umera maoko wevaiwa sunga yemuberikudzo mabhishopu ari pano nevatungamiri vari pano nevaenzi vari panapa ngativaombererei maoko chaiwo marefu akakura maoko evayo maaukunozovaperedza. Ndinotenda zvangu vatungamiri wanai kugara pasi ndite handova basa kuna Director of Ceremonies. Bripanapa, Director of Ceremony.
tisati taenda kunogara pasi. Professional leader ndawana mauya nemwe murume ari panawo. Ndiani? Ndibamini. Abati ndinowaziya bamina. Ndinowaziya bamina. Ndibomoresa brief. Hallelujah. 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 Ndinotenda nokuungana kwatakaita pano. Hallelujah. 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 Ndinoitwa Baba Kunaka, ndiri provincial leader ndiri kuSouthampton. Tinobata hedu zvitsvene, tinoedza nepatinenge tichigona kuti tinge tichisusukidza. Tinongoita zvatinenge takwanisa, toziva kuti dzimwe nguva hazvinenge zvisina kukwanira, asi zvatinoita kuzama. Tikaramba tiripo pamabvi tichingokumbirira kuna She kuti vange vachibatsira kuti tinge tichibudira pane zvatinenge tiri kuita, toziva kuti tinobudira panguva dzose. Hallelujah. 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 Tinotenda. Warere Baba Kunaka maoko. Nhasi hapana munhu ari kuprofitwa. Nhasi hapana munhu ari kunamatirwa. Ndoda kuti umbotraya zvandoda kuti tiite panapa. Kana usati wabva pano unotsvaga paunoenda wega wopfugama wodeclare kuna Mwari kuti I was here, he was here, I'm going with you home. Ndanga ndiri pano Mwari, manga muri pano, hataendetese kumba. Unotosvika kumba ukatonogara, ukatoona zvimwe zvasina kubvira wamboona muupenyu hwako. Izvozvi zvawakaita izvozvi ndinozviziva. Ndaita chimwe chishambiso chandinetsawo maamai. Amai vandambuya vauya nehalf budget remari. Ambuya mari yavabvisa inogona kuenda kuma 6-7,000. Ambuya chaiva kutotadza kubvisa mari muhomwe, mubvisa mari mubhegi ravanako. Ndavatarira, ndikatarira mumwe munhu so, ndikaona kuti kutamba nenguva. Chidhina chako wewe unofanira kuti kana ukasvika pana patendere unofanira kutaura kuti pane mari yangu apa. Ukaona murume achiti pitches apereka, screwdriver apereka, chasara kuzokwereta manje girlfriend manje chakubvisa iwe pamba ipapo. Murume agare netools box yake yese, agare nezvinhu zvake zvese. Church ngaive nematende ayo so, ive nepeer system yayo, ive nevanhu vayo, ive nevana vayo. Amen. Mababa zvakanaka. Kana pane munhu ari panapa 2020 kune vanhu vanotiwo ini ndanga ndagara ndine dambudziko handizvo here rekusaita vana. Uya novataura vanoita sei? Ngavaita sei? Ngavazotenga chii? Preparation. Ziwa ubereke hazvine ndambu yaishave chingava chii izvozvi nhasi mangwana mange mashopu emaindi yange akavhurwa ichotanga kutondotanga kutenga bhegi remanapukeni vanakuiresvana pemene Titende kuna